Hi guys, welcome back again to our channel TV Files TV. As you all know, Baba Harare na Passion Java Panganai by birth havasangani vanhu vaviri ava, saka Panganai anga achinyomba Baba Harare akanyora paFacebook pake nezuro kuti no violence nhasi it's Sunday, handei kuchechi asi kana tapedza tozongoti Baba Harare 6 pack yavo ine mahobi. Ndozvakanyorwa nani naPanganai achinyomba Baba Harare. Asi varipo vanhu vadedzera kuti aiwa imi baba imimi munotaurisa imimi iwe fake prophet wenhema unotaurisa too much. As you all know, Panganai is dragged munyaya yamhofela namadam boss. Muri kuona picture Panganai achirohwa, vanhu vari kutoti iwo ndosekera uchida kurohwa nanamhofela nekuti takanzwa kuti wakamitisa madam boss ukavabisisa nhumbu. Asi varipo vanhu vadedzera kuti aiwa chimhofela naPanganai vaitamba yaive iritori skiti, hapana zvakadaro. Saka nyaya ndiyoyo guys, vamwe vadedzera kuti iwewe Panganai uri fake prophet. Chinhu chatinoziva kuti unovengera Baba Harare ndechekuti mukadzi wako Lady Jaffa akati iye anofarira kukoila kwaBaba Harare, saka iwewe ndosekera uchirwadziwa. Vamwe vadedzera kuti hapana nyaya apa, iwewe Panganai unorwadziwa naBaba Harare chete, chimbomira nezvenyaya yako iyi, uri fake prophet. Vamwe vadedzera kuti kana ukatadza kutaura nezvaBaba Harare hapana chinobudaka. Uri kudedzera kuti handei kuchechi asi apa uri kuvanyomba, apa uri kuvatuka. What kind of a prophet are you? Saka handizi guys kuti kana makatarisa ndiprofect vakaita sei, time after time vanotenderera vachituka vese maartist. It seems vanenge vaida kuti vaita sevazikanwe too much vachituka maartist, and maartist avanotuka most of the time matop artist aya ekuti obvious vanhu vanoona kuti pane zviri kuitika, vanoda attention prophet vedu. Saka please comment down below mutiudzewo. Thank you so much, don't forget to subscribe.